Emily Chipoma Mochulu, how are you? Masquera say, guys. Mary Kanyemba, how are you? Ndatini toda kuti ndipinde palive ndaona SIS MELLY varipo. Kubva ndatongoti show yoyo zvanguka. Ndatsikuziva kuti kune live. Lois Peti Mahlalaga, how are you? Mamoyo Junior wekwamunongi, muri seiko wekwamunongi. Imwe foni yangu iri pa 0% chaipo. Emily Chipomamo. Ndauya right time, wauya right time zveshuwa. Ndati tipinde muChKristu neChivanhu tiipedzise nguva ichiripo. Ndikangopina namba. Masquera say, guys. Masquera seiko. Wedu wendanzwa nekuombereswa kuseri uko. Totosvitsa kamaoko kuti Masquera seiko madiaries. Kwamuri kumativi mana ose enyika. D Musike. How are you? You will light up so that I can pin the number so that we can go right into the program. Muri seiko. The Jeff, how are you? How has been your week? Muri kuzvigonawo seiko vakomana? Muri kuzvigonawo sei? Tasvika kakupera kwemwedzi. Black tax kupera kwemwedzi. Black tax makagadzirira here. Makatoita metsi dzacho kuti muri kutumira mari uko muri kutumira mari. Jesse sending love. Love to you too, Jesse Lioness Muzambani. Yeutidzi hanze hi Auntie Selina, how are you? Primrose Chundu, my daughter, how are you? Ndo Auntie Masquera, ndodo Auntie Masquera say ndasquera kuti Masquera. Reka chipine number chipinde mu program yedu yeChKristu neChivanhu. Ndodavira kuti nhasi ndiro zuva rekupedzisira kuti tiite ChKristu neChivanhu. To move on to another programs. We have been tied down to this topic for the past 4 weeks. Saka nhasi ndinodavira kuti tinofanirwa kunge tichiipedzisa. Zvokwadi. Catherine Sarah, how are you? Rudo Mukombe, ndeipi. Wedu veChKristu imbovatagaiwo. Antifufu soko. Yozo, my way. Antifufu soko, how are you? Olufemu, uncle is very good. I'm not expecting him home anytime now. Thank you for asking. Thank you so much for asking. Manje vanenge vachiuya. Vanenge vakubhonga kuti you've been on live for way too long. Rega ichiti ChKristu. Toisa number yatakambopa last time. 44 77 48 330801. ChKristu. ChKristu. It's 44 75 530 94 235. 44755 3094 235. The guy pin a number. Okay, pin number. It has been pinned. Okay, let's go right into our program. I want to catch up. I know kuti kwangu ine live yanga iriko manje. Asi even the less we are, the better. So that atizowane comments asina nebasa rese asina nemusoro wese vamwe vanenge vachingoda kunzwa for the sake of kuda kunzwa pasina chavano contribute chine musoro. So the less the numbers, sometimes the better. So that we don't get rubbish. Nasi ndichatukwa. Okay, ndinokuchingamidzai pachirongwa ChKristu neChivanhu chedu. We are yet in another episode, which is the 4th and most probably, let me say this time, the final episode of the 4 that we are going to do, so that it no move on
kumamwe maprograms ekuti tinoonesana nekudzidza. Zvamunoona tinotogona kuenderera up to part 10 ChKristu neChivanhu icho. Zvokwadi. Nekuti hapana pakati pedu anoclaima kuti anoziva ChKristu chaicho. Especially ChKristu, we are finding we are not getting enough information about ChKristu. Which left me last time to conclude kuti zvakataurwa na someone ndibaba vakataura, because kuti we converted into Christianity. We were made to live what we know. Tichihukira pa ChKristu. To an extent yekuti we are not getting anyone who is really telling us about Christianity. Ameno, kufunga kwangu, mafungiro ne maonero angu. Toenda kuChIvanhu. Tine ChIvanhu chiri kutaurwa nevanhu. Ndakaona muChIvanhu kazhinji vanenge vari kubatirana pamwe chete vachitaura chinhu chimwe chete chavanoziva. Ende kuChIvanhu hatina kuona conversion yakataurika kuChIvanhu uku. Saka handizivi hangu. Chida nhasi tinoona veChKristu vachauya kuzonyatsotiudzurudza nekutiudzawo zvemuChKristu. Ndiri kuhopa kuti Molini, how are you Molini? Ndiri kuhopa kuti nhasi veChKristu vanouya kuzotiudza zvairi svondo. So even the past few weeks we have been doing it on a Sunday. Vanhu vabva kudzisvondo, but still hapana watiri kuona weChKristu ari kunyatsonotidedemurira nemo other than kungotiudza kuti ChKristu ChiVanhu ndezvemadhimoni zvoperera ipapo. Saka I'm hoping today we will get some people who will talk to us about ChKristu CHEDU naika. Tisati tapinda muprogram regai ndipfuudze nyaya, asi nyaya iyi kazhinji iri kukonsena madzimai. Madzimai tine system yekuuya pano tichiita ana bhangu. Tine system yekuuya pano tichicomplaina kuti ana bhangu this, ana bhangu that. But handidi kukunyeperai, let me be honest with you vanhu vevakadzi. I know kuti hamudi kuti zvitaurwe nekuti zvitaurwe palive kuti varume vanzwa. But inini ndichataura kuti varume vacho vanzwa. Weduwe, kana tichibatsirana kuseri uku, ukandiigira nyaya isina kuzara, especially uchida kuzoti ndibate murume wako kana boyfriend yako, ukandiigira nyaya isina kuzara, uchiregera kunditaurira zvimwe zvinhu zvokwadika. The past few weeks ndiri kunzwa kunyara weduwe. Ndiri kunzwa kushoda, ndiri kunzwa kunyara. Nedzimwe information dzandinozoti ndaedha ana baba, vakutaura zvimwe zvinhu iwe zvausina kundiudza. Weduwe, kana muchiuya musina kutaura histori yenyu izereka, whether muri kuuya kwandiri, whether muri kuuya kuna SIS MELLY, whether ndichakuendesai kuna ana vakaita sana Antimasi vari kuAustralia ukuka, mukasanotaura nyaya yenyu izere, munhu anokubatsirai nenyaya isina kuzara. Therefore, result yenyuwo inenge isina kukwana. Regai ndidzokorodze. Vari kuuya kuseri nenyaya dzavo, mukasataura nyaya dzenyu zvizere, muchisirira imwe information, imi muri kuda kuti other half yenyu ange ari involved. Ouya otanga kutaura zvamunenge musina kutaura imimi. Imimi wacho mapusa, hamuchapindure. Makubvunzwa, hamuchataure, hamuchaclarify. Weduwe, munoisa antiselina kana wacho ari kukubatsirai panguva yakaoma, nekuti munenge musina kupa information izere. Ndanzwa nekuomberesa. Ana Samaita, ana Beta, ana Mhofu, nemwe mutupu yenda ndisingazive, nekuti tinenge tichida kutraya kubatanidza vanhu. Weduwe, ndanzwa nekuisa gushu. Ndanzwa nekuisa gushu, asi ndapedza kuisa gushu rangu ndozonyara ndirini futi. Nekuti handisi kuziva zvimwe zvacho zviri kutaurwa. Woti koma inini ndizvo here zviri kutaurwa. Woti but. Yato but unetenge watondiisa panguva yakaoma inini. Nekuzviisa panguva yakaoma. Honestly, the past 2 weeks,
I've had to dismiss 2 madzimai, 2 vakadzi, kuti please, musadzokere kwandiri futi. Musadzoke kwandiri futi. Because tikuti tataura agree something. Makuseri makunoita zvemusoro wenyu. Maita zvemusoro wenyu makudzoka futi muchichema kuti antiselina ndakazenge ndadai. Ko wakazenge wadai isitakataura kuti kudai sei. Saka vanhu vevakadzi muri kutiisa panguva yakaoma. Hamusi kutipa information izere kuti tiite conclusion izere. Plus futi vanhu vevakadzi munonyepa stereki. Munonyepa stereki. Kunyepa chaiko. Muri kunyepa. Vakadzi tiri, regai nditi tiri kunyepa stereki. And toda kuonekwa sevanhu vakanaka isusu. But tine zvatiri kutadza zvakawanda stereki. Tiri kunyepa stereki. Tiri kunyepa stereki. But chiri kuzondibhowa nekundirwadza izi. Ndinenge ndabva ndataura newe for at least 2 hours. Ndapedza kutaura newe hauna kundipa enough information. Ndazoti ndipe inhamba ndoedhera baba vauya votaura zvavanotaura. Handiti itime yatowestika iyoyo. 2 hours dzandinenge ndarasa here wedwe. Tichibatsirana 2 hours ndakagara pafoni. Zvamunoona ndinetenge ndine zvokuitawo. Saka kana uine nyaya yako uchiziva kuti haina kukwanaka, ibva wagara hako uine nyaya yako kuseri ikoko. Nekuti muchange makuti hapana chatiri kubatsirika paSIS MELLY's diaries. And yet kana usina chokwadi chawataura, hapana chinobatsirika. Nekuti ukasirira tumwe detail, ukasirira cooking oil pakubika keke, ipo pachinzi isa cooking oil rinobuda riri mbodza. Saka as we go on, I'm discovering kuti zvimwe tiri kubuda zviri mbodza because tiri kusiya mama ingredients anofanirwa kuedwa mukeke. Ndizvo zvatiri kuita. Ndangoti tinhingirikire. Widzo baba. Antina widzo baba. Oh yes, kunyepa, acting like victims. That is what I am getting. Background ndati zviva zvataurika vazive kuti vakadzi muri kunyepa stereki and yet you act like victims kana muchitaura dzenyu nyaya. And kana mumwe auya kusaidi ndinonyara, ndinoshaya zvokutaura, ndinoita unge ndichati pasi ndimedze zveshuwa. Ngatiregerei kunyepa kwakadaro uye ngatiregerei kusirira madetails. Honestly, let's not waste each other's time. Kana usingadi kutaura hako nyaya yako isina kuzara ka ubva wagara hako uri kuseri ikoko usauye hako. Honestly, anyway, ndinodavira kuti ndapfudza chikamu ichocho. Ndachida kuti vana baba vazivewo kuti muri kunyepa stereki. Mukunyepa kudzimba ikoko, mukunyepa stereki. Muzoita unga ana baba vakashata kana vaacta in another way and yet imi muri kunyepa stereki. Anyway, back to zvatawira pano. Tati tipfudze zvimwe zvikamu. Ndodavira kuti patichaita maprograms tichange tichiti titsiudze zvimwe zvikamu, tichiti tionesani zviri very important. Tikagara takazvinyarara tisingazvitaure, tichida kuita unge masaints isusu sevanhu vevakadzi, hazvitibatsire. Kuda kuita masaints nekuplaya victim hazvitibatsire zvachose. It won't help us zvachose. Tichida kuisa image yevana vevamwe vanhu pasina kumira zvakanaka. Hatipinde hedu muchirongwa chedu ChKristu neChivanhu. Ines Muntlompa ndinokujoinisa manje kana uchida kujoina, but I'm hoping kuti volume yedu haiendi. As I said, this is our final week yekutaura ChKristu. I'm a bit upset, honestly, because time yangu iri kurasika nezvinhu zvisina nebasa rese, zvekuti at the end of the story ndopa unodiscover kuti hausi kutaurirwa chokwadi. No, I'm a bit upset. It's time wise that I'm not that is upsetting me. My time is what is upsetting me. Number dzekufona is pinned below. ChKristu tati usai number inoti 44 77483308001.
And then kuchivanhu chedu, it's 44 755 3094 235. Ngatitangei tichidai onasi. Regai ndimbopa mukana solely to vanhu veChKristu. Vauye vataure nyaya yavo. ChKristu neChivanhu. VeChKristu, panhamba dzose dzandataura, muri free kudi? Muri free kufona panhamba dzese dzandataura. VeChKristu chete, chuzai nhamba yenyu yamuroda kupinda nayo. VeChKristu chete, mutifonerewo, mutionesewo zveChKristu. I've been saying, kuChKristu tikuenda through Jesu kuti tinosvitsa kuna God. KuChKristu tikuenda through Jesu kuti tinosvika kuna Mwari. Nekuti Jesu wakati muBhaibheri hamukwanise kuenda direct kwaari asi kuuya through me. And then kuchivanhu futi takaona kuti tikuenda kuvadzimu vedu ndo vanozonosvitsa kuna Musikavanhu. Saka last week I was saying kuChKristu we go through, and kuchivanhu we go through kuti tinosvika papinnacle yekuti tisvitse kuna Mwari. Both ways, kuti tinosvika up. KuChKristu nekuchivanhu tiri kuenda through maspirits. And also we discovered kuti tikati mweya mutsvene kuChKristu, we are referring to spirit. And tikati vadzimu, we are referring to spirits. So both ways we are talking, reaching the pinnacle yekuna Mwari, going through mweya mutsvene nevadzimu, maspirits ese. VeChKristu, ndakakumirirai, mafoni ese ari maviri ndenyu. Mukoma CJ varipo hera? Mukoma CJ mafoni ese ari free kufona. VeChKristu chete. VeChKristu hadzisi kuita. Mira itione dzandaisa. 44 77 48 33. Okay, yeah, I made a mistake. Thank you so much, Martha Rudopiri. Thank you so much. I can see kuti ndanyora number dzisiridzo. Let me recorrect. Thank you. Let me recorrect. Ndanyora number dzisiridzo zveshu. PaChKristu apa pakashota 1 at the end. PaChKristu pakashota 1 at the end. Regai ndidzinyore futi. ChKristu. It's 44 77 48 33 0801. And then the ChKristu CHEDU, it's 44 755 755 3094 235. Okay, let's pin the number. Pin. Ndinodavira kuti iko zvino ndakorekta. Auntie Martha, thank you so much for correcting. VeChKristu ndakamirira. Phone dzese at the moment dziri free. Ndine hurombo kuti ndambenge ndanyora number dzisiridzo hangu. Asi mafoni ese ari free. Kuti mufone. Ndakamirira VeChKristu. Tikavapawo ka 5 minutes. Kuti vafone. Chida vari kufila kuti hatisi kuvapa nguva. Chida vari kufila kuti hatisi kuvapa nguva yeChKristu. Ngatimbovapa ivo munguva. Amanda pasi panojeka uri sei? How are you, Amanda? Handisi kuona ichirira ba. Yakanyarara kuti zizva. Ngeri kugerwa musoro foni dzacho dzese dziri tu hapana pari kurira.
Okay, let me try and add. Pane ambo request edwa. Ndishamuza kuti ndiani pane so many ads dziripa. Andisukuziva kuti ndedzanhasi here. Ndiani zviya wandati ndinokuedha. Handisi kuona zita rake. You can also request to be added ChKristu if you want to be added. Tatis Ark. Greetings from Turkey. Tatis Ark. Tatis Ark antivane page yavanoita mafaniz ekuti ukawafollowa unoona mafaniz avanenge vachiita. Tatis Ark vane mafaniz ava vanoita kwana TikTok uko. Vanokusekesa zvokuti mbabvu unogweduka nekuseka. Saka kana muchida kusekeswa followai Tatis Ark page iro muone. Hapana veChKristu vari kufona. Handiti tochiti tambova pamukana. Asi vanokwanisa kuzojoina in. Iko zvino ndakuvhurira mukana wekuChIvanhu versus tichiri kuramba mubvunzo vari kubvunza kuti mubvunzo wangu uri kuramba mubvunzo wangu ndewekuti chii nhasi anti. Okay, tichiri kuramba tichidhila nesemu mubvunzo iwoyo wekuti ChKristu chedu neChivanhu chedu wakamira papi. ChKristu chedu neChivanhu wakamira papi. Uye kana uchitaura pawakamira woelaborata zvauno understanda nekwawakamira ikoko. Over the past few weeks we have been finding quite a number of people vanomira kwese vari kwese vanhu. Wakamira papi, paChKristu here kana paChivanhu? Uye wakamira, sei uchiti wakamira paChKristu? Sei uchiti wakamira paChivanhu? Inini hangu, I'll be honest with you. Inini ndiri a bit of both. Because pane zvimwe zvandisinga understand, and that is why I'm saying I'm a bit of that. Both muchembere soko ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hello, Auntie Sedi namurise maswera sei? Taswera kuti maswerawo imi. Taswera ndongoti gaga ndiri kubasa zvangu ndoda kungocontributa. Saka nandichikubvunzai nhasi kuti muri kuita here zvechivanhu. Ndaona message yangu pafoni yanga yakadzimwa pandaibatidza ndopandaiona. Thank you so much. No, that's fine. Aiwa, inini ndoda kungoramba ndakamira pachivanhu. Kuti chivanhu chiriko ende inini Mwari ndinomuziva kuti ariko. But chandoda kupa chenjedzo kuvanhu chekuti no matter ungadi kutiza hako kuti chivanhu hachiko, chivanhu chiriko, ndosaka vanhu vaine mutupo wavo. Ende vanhu vanotoziva kuti chivanhu chiripo, but kungoda kuzviramba ende wonzwa vanhu vachiti chivanhu kuita zvemadhimoni. Hakusi kutomboita zvemadhimoni, ende kazhinji ndosaka muri kuona kuti vazhinji vari kutambura nekuti vari kuramba kwavakabva, vari kuramba dzinza ravo, anoramba kuti hakuna chivanhu, hanzi kuvanhu, achituka ivo vanhu madzitateguru avo kuti madhimoni. Ndosaka muri kuona kuti vemachechi vacho makavadaidzaka kuti vanyatsouya vachiti dyo mese havana, because chirungu zvinhu zvatakabatira padenga. Vati chivanhu, makabvunza vechivanhu, tinokwanisa kukutsanangurira kuti bute chii chakakoshera bute, why vanhu vachirova makuva, because zvinhu zvatinoziva zvatakakura zvichiitwa, ende zvinhu zvatinotoziva. Iye ndaivuchembere kuchivanhu munoroverei makuva? Kurova makuva kudaidza mudzimu mumusha. Munhu akafa anofanira kudaidzwa nekuti agare panzvimbo 1 mumusha. Saka chinzi munhu kana akafa anorohwa guva, kudaidza mweya wemunhu kuti uchigara mumusha. Kana umwe anga aine mudzimu ndiwo unoenda kwaunenge uchida kuenda kunogara pane munhu uya, mudzimu wakanaka. Saka zvinhu zvakagara zvichiitwa. Makuva emunhu wese akafa mukati medzinza iroro, no matter who, makuva ese kana munhu atofa, munotofanirwa kurova makuva chete.
isi kwedu tinozviita, it depends nevamwe havarove makuva. Inini kumusha kwedu tinorova makuva, saka toti this year munenge mafa vanhu 6 handiti. Mhuri nemhuri dzakasiyana kubva January kusvika munana August. Isi kwedu tinorova August, but makuva hamurove afa August nekuti mhuri iyi ine mari. Munotanga nemunhu akatanga pakutanga, muchidaro kupedzisira neashaya pekupedzisira. Munofanira kurova makuva. Saka toti mumhuri musha mafa vanhu, tongoti I'll give my example yekuti kwedu kwaMaruta kwafa vanhu vekwamaruta, vekuti vekwabamninava, vekwamainina, vekwani vakandi vakasiyana siyana handiti, but tine surname one, tiri vedzinza rimwe chete. Isusu inini mbamengu toti baba vangu handivakashaya last May, last March, handikwanisi kuvarova guva hanzvadzi dzavo dzisati dzarohwa guva. Uraiti. Saka hamusati matorirova izvozvo? Rababa vangu riri kurohwa, tiyazvo tichirumborova ana tete vangu vakashayawo last year, vanga vasina mari dzekuita izvozvo, vanavo vanga vakamirirawo kuita this year, saka vakafa munana September chidaro last year. Saka tiri kurova ese, but munhu ese anofanira kurohwa, makuva anofanira kupera zvavo munana September imomo vanhu vanenge vakupedzisa. Saka munhu kana it depends nekuti vanhu venyu, but munotanga neakatanga kushaya muchidaro. Saka despite kuti munhu uyu aive mbavha, aive muurayi, akakomita suicide, guva rinotorohwa chete. Guva rinongorohwa, rinotongorohwa, then mozoisa tombstone iya. Isi kwedu hakuiswe tombstone munhu asati arohwa guva. Wo. Saka tinozviita izvozvo zvinoitika, tinotorova makuva. Chivanhu chedu ndo belief yatinayo kwedu. Vamwe vane mabhelefiro avo nedzinza ravo nekwavanobva, but isusu kwedu, inini pachezvangu ndinotobheliva kuti guva ndarohwe. Ndirababa vangu ndotoda kuti guva rirohwe, ndokuti ndinyatsonzwa kuti zvinhu chivanhu chedu chatekaidzwa zvakanaka. Okay, mumvunzo andifufuso kuiko kuchivanhu uko kune tuma protocol twakawandisa. Munhu afa zviya, tichinyatsoziva kuti munhu anga achirwara necancer, chii chinopa kuti vanhu vatonongobvunzira chete whether vanhu vanga vachiziva kana kuti havazivi? Zvinoitika kuchivanhu, cancer munoziva kuti it's a case. Cancer kuti muti cancer zvinhu zvekuti vanhu vakatorawo chirungu zvekuti cancer izvozvo, but cancer it's a case. Ndosaka muchiona kuti kune dzinzi, kune mhuri yekuti yese vanongobatwa necancer, kwoitawo dzimwe mhuri dzisingatombobatwa necancer. Tisingade kuisa chirungu chekuti vanhu vanozonditi aiwa apa maakurasika, but cancer it's a case. Kune dzinza rinotori nevanhu vangotori necancer iyoyo. Saka kazhinji vanhu vanoda kunobvunzira, yes, chakaipa chinopindawo futi chigowanda pane munhu ari kurwara necancer iyeyi, but anogona kunge ashandisirwawo zvakaipa neumwe munhu. Saka vachinobvunzira kuti ko mwana wedu chafa ashaya nei, zvii zviri kuda kugadzirwa. Cancer ndeya munoti nuta muchishona? Nuta muchishona. Saka muchiona kuti cancer imwe inorapika nechivanhu. Kune mishonga inotopedza cancer. Oh. It's a case inza zvakangofanana. Vanhu pamwe apa havandinzwise, but kune vamwe vanhu vari kundinzwisa. Inini zvandinotaura ndokubhilivha kwangu, handisi kuti ichokwadi kana kuti ndo zvandinobhilivha ine ndokuziva kwangu. Zvakafanana na-HIV ne-AIDS. Handiti AIDS chirwere chinosanganiswa nacho pabonde, but makada kuzvitarisa kuti kune imwe family yekuti vese vaneva vanofa neAIDS. Hapana wese anofa neAIDS. Kwoita vamwe vana kuti ritori huri rekupedzisira, but hamuriwo nechibatwa neAIDS. Handi muri kuzviona? Yes. Zvinenge zvikati imhepo dzinenge dzakaitwa kunzi ava vachatoita zvakati. Zvakafanana neimwe mhuri yekuti munotoona kuti first born to the last born vese kubuda mumba, kubuda nemuchato. Hapana, makanyasa kuzvitosa kune dzimwe mhuri dzokuti unotarisisa kuti unoona kuti vana vavo vese vasikana nevakomana umwe neumwe kuti buda mumba muchato. Kwoitawo dzimwe mhuri dzokuti aiwa vese kungomitiswa nekudzoswa pamba, vese vakagara ipapo. Alright, pane vamwe vari kuti hanzi cancer igomarara nechishona. Gomarara ndizvozvo chivanhu, cancer iri kuchivanhu chakanyanya. Saka muchiona kuti kuchivanhu nango munhu akafa vanotonobvunzira, because pane zvakavanzika zvinenge zvichitoitika. Ndinogona kurwara necancer nhasi ndigoshaya, but pane zvimwe zvinhu zvakavanzika zvinenge zvichida kuzikanwa nemhuri zvavanozonobata. Saka zvinoreva kutoti zvinoreva kuti munhu wese tinotonobvunzira. It depends. Ndosaka ndikuti kune vamwe vasingatombobhilivha mune zvechivanhu izvi, vasingadi kana kuzvinzwa vabvunzire, but kune vari too deep muchivanhu.
handiti vanotonobvunza zvakafanana nepandinotaura kuti sekuru vangu inini vanga vari svikiro rekwamusana mudhara, vanhu vaitovaziva kwamusana mudhara kubhindura. Vanhu vese vaiti vakashayikirwa vaitouya kubvunzira kana ashayikirwa. Handi muri kuona sekuru vangu vanga vari munhu svikiro raitoonera vanhu zvinhu izvozvo. Saka kune vamwe vekuti vemunharaunda vaiti vakafirwa havadi kubvunzira hama dzavo nekuti vane mabhiliefs avo. It depends nekubhilievha kwako, but kana muchibhilievha muchivanhu zvakanyanya munhu yese afa, even kamwana chaiko chaiko munotofambira kunobvunzira. Why I'm asking is I remember Bakafa first born imba medu my sister. Baba vedu vachiti hande chinobvunzira kuti akafa nei. Ini ndikati baba as long as zvisingatipe kuti anonzi anomuka. Rebecca hapana chekunobvunzira. Kana muchinobvunzira endai munobvunzira mega. Even pana amai vangu futi ndakaramba zvekuti because my father was like tinofanirwa kunobvunzira and I was like azviwadzosi. So what's the use? Kungoda kuziva kuti munhu wenyu afa nei, muvengi, because munogona kunge mune muvengi arimo mumhuri imomo, muvengi wamutori naye ipapo, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvauraya munhu uyu kauye zvekuti makasagadzirisa zvinopedza mhuri yese. Handi muri kuona? Okay. Saka vazhinji vanobhiliva muchivanhu kune mungozi kana kune ngozi inenge yakaitwa kudhara ichange ichipedza mhuri yese. Vanhu vari ngoti vakafa pamwe vamwe vanotongofa January munhu afa, next day January munhu afa. Saka munotozotoda kuti iwe ega tichitofamba tinobvunzira tigadzirise. Ndipo pamunonaudzwa kunzi aiwa muna sekuru venyu kana mbuya venyu vakauraya munhu, ingozi yatopinda musha yeda kuripwa. Ndosaka vanhu vachizonogatenga mombe vachinogadzirisa vachidii vachizoenda kunogadzirisa mhepo iya yezorora yomira. Okay. Kune vanhu kuti vanhu kune vanhu vari kuuraya vanhu mumhuri vekuti vai vanobaya munhu nebanga kana kuti vakurume vari kuraya vakadzi vavo. Ndosaka chinzi ingozi yapinda mumba. Handiti saka toti vanhu vafirwa ava ezvinezvi vane munhu auraya munhu avanongozviignora vongoviga munhu wavachiti aisitiri vechichodii, but ngozi airegedze kupinda mumba nekuti imimi mata hamusi kuda kuzvifambira kana kugadzirisa nekuti munoenda kuchechi. Ngozi yatongozi makauraya mwana womwe munhu. Handiti saka ngozi iyo inogona kuzotouya kune generation imwe imimi pamwe munenge matofa matoenda. Ava manje vari kukura vangona mhuri dzichingofa uri musingaite zvinhu zvakanaka zvonzi aiwa kuna sekuru venyu avo vakauraya munhu, ingozi inoda kutogadziriswa, panoda kutengwa mombe kana panoda kuripwa, vanhu vozoripa. Saka vanhu vachizofambira. Muchitaura kudaro, that is why I like comment section. Mukadzi azere auya nekuti African postmortem. Muri kuona zvakundipa kuti ndifunge chaizvo kuti kuchirungu kana munhu afa especially vasingazivi kuti afa nei vanoti munhu ngaanoitwa postmortem, and then yet kana taakuchibhoyi isusu antiserina taakutoramba kuti anonobvunzirirwe chii zvichamupa kuti adzoke here. Mukadzi azere atondisiya ndaakutofunga ipapo. Vanhu vakawanda antiserina, saka nyenzi vanhu vakawanda vari kurasika nekusaziva, because vanhu vazhinji vari kuramba chivanhu kuti hakuna chivanhu hakuitwe zvakadai. Imi mhuri yenyu ichitambura muri kutoziva, kuna umwe anenge achitoziva kuti makafamba everywhere kwamufamba kunzi uyu asaite zvakati, wakatsipikirwa upenyu hwako nanhingi. Nhingi ndiye akabata, ende musha vanenge vachitoziva kuti uyu ndiye ari kuita kuti vana vekwanhingi upenyu hwavo husafambe zvakanaka. Handiti asi kuti vanhu vafambire vanogadzira zvinhu zvavanobvaona kunge vakuita zvakaipa zvine uroyi mukati zvonzi zvechivanhu idhimoni, but kazhinji ukatekaedza zvechivanhu izvi kunyatsoziva nekuita gwara risina chakaipa mune zvaro anova manake muupenyu. Kune dzimwe mhuri antiselina dzaitambura upenyu hwakaoma, vasingarorwi, vasingaite anything, vamwe vasingazvare chaivo, but pavakatanga kufambira nekunogadzisa zvinhu zvavo, vamwe vatone vana, vamwe mabasa chaivo vari kuawana. Hapana munhu akambonzi muupenyu unofanira kuita rombe, unogara uchingotambura vana vekwanhingi ndo vanoita zvakanaka. Iwe uri ngogara uri rombe une dhigiri rako but basa hauwani. Pawasvika pese unonzi hapana basa. Posvika muchemberesoko havana kana maqualifications voona basa. Iwe pese pawaenda unopomerwa mhosva. Chivanhu zvinhu zvakaipa, mweya yakaipa, but chizvifambira hauchada wakuti chivanhu chakaipa.
Wow, thank kune you. munhu uko kumusha kwako uko ari kukusimudzira mhepo, akanyora zita rako akariisa pasi akataura kuti uyu hauna chaunoita muupenyu ende hauna chaunobata, ucharamba uri rombe ende ucharamba uchidzungaira. But kouya munhu wekuti aiwa chivanhu chiriko, shandisa bute wakuti vanhu ava vanhu vanopenga, havana kunyatsokwana, vane madhimoni. But kune mumwe munhu akayambutswa kuburikidza nebute risina kana chimwe chinhu chakaita. Wow. Chivanhu chiriko. Ende tine vanhu vemumamisha vanotisimudzira mhepo, nometa waenda kuchechi, waenda kunobatwa musoro napapa, but pane dzimwe nzira dzinoitwa kuti izvi zvinhu zvibve izvi. Unoita rombe kushaya chinhu muupenyu, kuita chese chawabata chinenge chichingoenda, nekuti wakagadzirwa nemunhu ari kukutumira mhepo dzakaipa. Especially August yeyu ndopanotorwa panoroverwa makuva paipai nevanenge vachikumbirira nezita rako iwe kuti uite rombe, wopedza gore rese uchingotambura. Gore rinouya futi ungoramba uchidaro uchingoti hakuna chivanhu. Chivanhu is there, but zvinoda kuti uvhure maziso, uzvifambire, uone chakavanzika. Ndapedza hangu handisi. Ndatenda Stereki Mchemberesoko. Thank you so much. I think that is all. All right, bye Ndatenda. bye. Bye bye. Chipinzayo vamwe, bye bye. Ndatenda. Wow, kubvunza kwakanaka unodzidza. Kwaina Amanda pasi panodya. Ini anti ndakafarira zvangu chechi inonzi Nyenyedzi nomwe Masowe. Why ndadaro? Because vanobhilivha kuti chivanhu. Vanobhilivha chivanhu. Kana vakaona kuti nhau dzako hadzizi kufamba, vanokuudza kuti tenga doro, bute newaini. Everything zvinodiwa ipapo kana pachida kuombererwa. Wow, hanzi ndo chechi inonzi Nyenyedzi nomwe. Sorry, inobhilivha chivanhu. Nyenyedzi nomwe inobhilivha chivanhu. And then Eric anenge abvunza kuti why postmortem? Kuchirungu postmortem is to establish the cause of death. Postmortem ndekuestablisha the cause of death. Zvakafanana nezvanga zvichitaurwa kuchivanhu kuti vanenge vachida kuziva kuti munhu akafa nei. Saka tinenge tinozviramba kana zviri kunhikirikini, tinenge tinozviramba kana zviri kuchivanhu zvekuti kunobvunzira, which is establishing the cause of death. And yet kuchirungu zviriko, tochiti chirungu ChKristu zviriko zvekuti vada kuestablisha all the cause of death. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Tiripo makadini. Tiripo baba. Kwakadii kwamuri ikoko? Aiwa, kuno kwatiri kweraiti zvikuru. Kuri nani? Aiwa, kuri nani Stereki. Flow ndenyu baba, taura henyu. Ini ndiripo ChKristu apa. ChKristu. Handei. Imi muri ChKristu here kana muri pachivanhu? Sandaenderera mberi. Inini ndofunga ndataura anza yangu kana manga muripo. Inini ndati handisi very sure. Ndiri kunzungu nekunyimo kwese. Pane zvimwe zvinhu zvandino understanda kuti kuchivanhu izvo ya. And then pane zvimwe zvandinoona kuChKristu kuti zvinenge. Saka ndiri neither hot nor cold, ndiri lukewarm. Alright, saka tongoti hapana chamunoziva, mungori pakati nepakati. Inini kutaura shuwa hapana chandinoziva. Chekuti ndingamire ndikapupura kuti izvi, aiwa ndinenge ndichinyeba baba. Nekuti zvimwe zvacho zvakundipa kuti nditi ndinenge ndichinyepa idzi. Zvinhu zvakaconvert, chinhu chikaconvertwa soka hachizi original, chinenge chaconvertwa uchanyatsonzwisisi. Ndo zvakundipa kuti ndimire pakati. Alright. Ndakambonzwa muchitaura pashow yapfuura muchiti varungu chinamato chavo havachikosheshe, ndizvozvo? Zvachose? Ndopandinoda kuuya ndichipinda ndichiti munoona painzi nguva yakatanga chitendero muno muZimbabwe, tongoti ana madzibaba vaiti pavakarohwa nemweya mutsvene vakapiwa chinenge chimbo chinonzi zvandaifamba mhiri kwegungwa, handina kuona zvandaiona. Ndiri kuona vanhu vari kuramba
mweya mutsvene. Ndopanotaura chiti ChKristu chakauya nevanhu vachena muno muAfrica, asi ivo vachena vacho havana kugamuchira mweya mutsvene chaizvo. Vakauya neChKristu chavakawana mumabhaibheri. Alright. Okay. Isu vakazobvuma kugadzira mweya mutsvene, ndo patinorakidzwa kuti varungu yanga iri strategy chete yekuda kupamba isusu. Noti kuti vaiziva ChKristu. Alright, vaisazivawo. Aiwa, kuziva chaiko kwakusiko kwakutori kushandisa njere kuti vaone kupamba nyika. Nekuti muChKristu mune rudo, mune runyararo. Saka kana maiti vaisaziva, chida ndo zvatiri kungoona kuti ndosaka ChKristu chamvonga mupopoto, afunga kuita zvake, nekuti vakatiunzira zvinhu zvavaisaziva, zvavakange vasina ruzivo nazvo. Ndo zvamuri kureva? Ndo zvandiri kureva. Nekuti mukatarisa isusu taunzirwa chitendero, but mweya mutsvene wakazotaura nesu kudarika ivo varungu. Mweya mutsvene wakataura nemi? Anti vanonzi vanoona zviri mberi nevanototi masvikiro ya. Anti munoona zvamaitaura muchiti chivanhu masvikiro. Isusu pakauya toti handisi hangu madzibaba, but ndinonzwisisa kuti ana baba Johani anga arimo munguva yekurarama paOld Testament nepaNew Testament. And akararama Old nemuNew Testament. Baba Johani. Johani, Baba Johani. Not Johani wemuno Zimbabwe. Ndiro wemuBhaibheri. Muno clarify ka isomo kusaziva. Saka nasi pakuti isusu taipira kuvadzimu. Muri kureva John the Baptist here? Ndiwa John the Baptist. Mukati baba Johani kaistinenge takufungawo kumasowe. Aiwa, ndiwa the Baptist. Okay. Saka vanhu vatema panguva iyoyo taipira kuvadzimu. Tichizoita zvotaiita, but pakauya mweya mutsvene manje kuvadzimu hakuna chavanotaura chekuti kana tazofa mweya wedu uchazozorora zvakaringana nechitendero chedu cheChKristu. Okay. Vadzimu zvakawanda they focus on zvinhu zvepanyika panapa. Handi munonzwisisa. Saka pakazoya ravanoti izwi mweya mutsvene kuvaKristu, kumapostori, kuya tongoti kumapostori nekumaprofita edu aya. Paripo pakuti vanenge vachitipa nzira nekutidzidzisa zvinoenderana nemweya wedu kuti uzowana zororo, usazoramba uchidzungaira kana kumbeya uchidzoka muvanhu. Mati vemapostori vanenge vachitidzidzisa nekuti ita sei? Ini ndiri kupa example yemapostori, noti tongoti ndo vakatanga vatinoziva vainyanya kutaura nezvekuprofita. Pasati pauya maPentecostal edu aya vanhu vaprofitawo. Vaitaura nezvekuti vaisafokasa nezveupenyu hwedu hwatinorarama panyika. Vaitidzidzisa nzira yekuti kana tazofa tiwane zororo remweya. Mukatarisa kuvadzimu vanowanzofokasa nezve pano panyika, hapana zororo rekudenga kuna Mwari. Okay. Saka ini ndinoda kunyatsosimbisa kuti ChKristu ndiyo nzira yekuti isu mweya yedu izozorora. Hanzi inozorora seiko kuChKristu uko baba?
ndipo paya patinonzi Jesu akafa handiti akatifira takapiwa inonzi imputed righteous, like so that kana tazofa tigowana kuzorora iko kwaakaenda akati anogadzirira dzimba dzekugara idzo. So ndo dzimba dzachona dzatichanogara kana tazozorora mweya wedu. Right. Ehe, asi mukatarisa kuchivanhu pane kunoenda mweya here kunozorora? Ndisingazive. Nekuti munoona vanhu vanoti hanzi chivanhu chedu chiri kutiitira, aiwa kumabasa, tiri kubudirira, upenyu hwedu huri kuendeka. Alright, kana zveupenyu zvapera hwepanyika pano muchazodii? Mubvunzo wakanaka kuvanhu vechivanhu vatema. Zvino nhai ndochikudzoserai kumashure kune zvamataura. Hanzi takanzi tichanogadzirirwa kwakanaka kokuenda kuti mweya yedu izonozorora, ndizvo zvamataura? Ndizvozvo. Hanzi kunenge kwakaita seiko kunzvimbo kwacho? Ipapo ndo panonzi tinotongorarama nekutenda zvatakapromiswa naishe wedu Jesu Kristu. Tinofanira kubhiliva maari nezvaakataura, ende zvaakataura zvimwe zvachona motongoona kuti izvi zvinoendeka ichokwadi. Like zvipi baba? Alright. Muri kutosekawo nemi. Aiwa, nekuti ndatonotarisira mubvunzo wakadzika sekudaro. Mamusina kutarisira mubvunzo. Ndatozobatira chito yacho mudenga. Ndakaimirira zvangu but ndatozoibatira mudenga. Ndakoti nchipinda mumba ndatoona inga chakatsva. Ndatimirira ndimbopinda timbocontribute. Mati tinovimba nekutenda kwaakataura kuti ndichanokugadzirirai nzvimbo dzakanaka nezvimwe zvaakataura mubhaibheri. Ndikati like zvipi baba, ndopamaita stuck ipapo. Alright. Nekuti tichitarisa achiri kurarama Jesu achiri panyama. Achiri mupenyu pano panyika. Hongu. Aifamba achiticha ndichazvidzidzisa. Ndizvo baba. Saka tikatarisa asati auya, hanti pakaprofitwa nzi kuchauya mwanakomana achazvarwa nemhandara. Iye achasunungura vanhu kubva muzvivi zvavo kuti vagowana zororo pamweya wavo. Todzokera zvakaprofitwa muri muOld Testament handiti. Alright. Ende mukatarisa upenyu hwese hwemuOld Testament, hapana paimbotaura kunzi tichafa tichienda kuna Mwari, tichafa mweya yedu ichaizoenda kwakati. Paitongotaurwa vachingorarama semararamiro anoita vanopira kuadzimu, vasina vasingatarisire, vasingazive kuti kana wafa mweya uchaendepi. Saka tiri kuti ana Abrahamu vakafa kudhara before. Correct me if I'm wrong. Vanhu correct me. Tiri kuti ana Abrahamu vakafa kudhara before kufamba kwakaita Jesu
aiwa musati next caller tira kunzwa wedu tira kudzidza imimi fona imuite next caller tariro mandizvidza fona uite next caller pakafana Abrahamu paya handiti vakanga vari muOld Testament Jesu asati afamba panyika achidzidzisa handiti saka muri kuti vakangofawo vakaenda kuvadzimu here ndozvamukutaura because kwanga kusati kwakunyatsozikanwa kusati kwanyatsogadzirirwa nzvimbo chaiyo yekunozorora. Chinoitika pavakashaya ndopa mukarangara pane vhesi rinotaura kuti kwakasungwa the dragon has been arrested for 1,000 years zvinotaurwa zvezviya. So nguva yaifa naAbraham vaenda kunonzi that's the place yakanga yakabatwa. It was held by the devil. So pakazopa Jesu handimunoziva Jesu akafa akazomuka zuva rechitatu 3 days dzaakafa dziya akaenda akanoparidzira ivo vanhu vekuOld Testament vese kuti vachiziva chokwadi vakagamuchira vakasunungurwa kubva kwavaiswa mweya yavo. Akamuka akanovaparidzira vari kuOld Testament akavaparidzira kupi ivo vakafa? Akanoparidzira mweya yavo kwayanga yakachengetedzwa. Alright. Mweya yavo yanga yakachengetedzwa inokwanisa kumboriliswa ichinotaura nevapenyu but yanga isina shoko rechokwadi. Inokwanisa kuriliswa ichinotaura nevapenyu saka tadzokera kumudzimuka. Handisandapedza point yangu. Yairiliswa yokwanisa kutaura kune vairarama nguva yacho. Jesu anga asati auya panguva iyoyo. Saka Jesu paakazoenda akanovaparidzira akaparidzirwa vakagamuchira Jesu vakariliswa vakaiswa kunzvimbo pachichazotongwa tese. Kune vakaipa vari kuenda kunzvimbo yavo yavanonomirira kutongwa kunzi kana Jesu paachazoti nyika yaparadzwa tinoziva nyika ichaparadzwa. Ichaparadzwa here? Ine haiziyo belief yangu ine. I'll be honest. Ayo kuri kunzi kuparadzwa hazvirevi kuti ichapwanywa kana kunzi ichasei. Kuchagadzirwa a new environment. Yekuti ndokuchararama vanhu nekusingaperi. Koita vanenge vakakundikana kubudirira ndo vachaendawo kwavo kunonzi kuti the Jehovah, then with the fire and brimstone. Inini hangu munoziva zvandobhilivha mukandibvunza. Inini ndinongobhilivha kuti once I'm gone. That's the end of the world for me. Because I know nothing about the world. Therefore, hapana zvekuti ndinganzi kuchagadzirirwa pane maringe nepane zvamuri kutaura. Inini ndaenda kuti kuchagadzirirwa a new thing altogether. Ipapo handina shuwa napo ipapo. Imi mune Bhaibheri repamura? Ndinaro. Munoridii? Yes, kwanditi takakudzwa chingonzi Bhaibheri rinodiwa. Tinongotedzera kazvataitaurirwa. But sei muchizotadza kubhilivha izvo zvinotaurwa muBhaibheri? Asi kana kuti hamunzwisise zvirimo muBhaibheri. Ndikaita bhuku remetsi zvinoreva kuti ndinobhilivha zvirimo here. Nekuti ndakakutomboita kametsi kuchikoro ndinotogara nebhuku remetsi. But hazvireva kuti ndiri kubhilivha bhuku. Makaitaura kuti makanyora metsi ndozviziva. But inini ndinowedza kutaura kuti hamufananidze Bhaibheri nemetsi method. Nekuti mathematics zvavangofanana nemapasta edu anoti mapasta. Vanoenda kunodzidza yavanoti theology yavanonodzidza. Havasi kudzidza Bhaibheri. Because kuti unzi uri pastor, you have to be unotosarodzwa nemweya mutsvene kutonzi unoti kuti unonovhoterwa kana kunodzidza kuti uve pastor. Saka hamufananidze Bhaibheri nemabhuku ekudzidza. Bhaibheri rasiyana nebhuku remetsi ramuri kutaura.
Alright. Mukaverenga zvirimo mubhaibheri munoona chokwadi chezvinoitika muupenyu hwatinorarama. Mandibvunza mubvunzo wekuti ndine bhaibheri ndikati mukabva mandibvunza kuti ndinoridii handiti ndikabva ndakupindurai kuti bhaibheri ndingoriwo naro nekuti ndakakudzwawo zvichinzi munhu wese anofanirwa kuita bhaibheri paanga anaro. Ndo anza yangu yandakupai kuti ndizosvika pakuitaura kuti kana mabhuku emetsi ndinawo asi hazviziri izvo zvinoreva kuti ndinobhilivha mumetsi. Mumwe mubvunzo wamama ndibvunza kuti ndinaro hapana asitorina whether they believe kana kuti havana. N'anga chaidzo unodziona dzine bhaibheri but it doesn't necessarily mean kuti vanobhilivha madziri, vanobhilivha mune zvariri. Munoona zvinoitika panyaya yechitendero. Sorry, hold on. People vari platform, there is another number to phone, so feel free to phone if you want to call. There is another free. Ndikutaura nehanzvadzi yangu because hapana phone iripo. Hande yedu hanzvadzi. Alright. Ndanga ndichiti zvakangofanana nekwavanoti chitendero neChKristu kuvadzimu. Kuvadzimu futi kune watinoti mweya inotouyawo iri mweya yakashata ezini inotouya ichikubatsira ichitoita zvainoita but iripo futi pakudhisirwa inokudhileya yekuti unodonzi aiwa upenyu hwako unotoendeka zvekutoti unototi zveshuwa zvochidzimu ndo zvinoshanda asi hazvisirizvo. Zvakangofanana kuti kuchitendero kunouyawo vanenge vachiprofita nemweya tongoti the other side, the opposite side zvaMwari ende vachitaura chokwadi ende zvezvitoendeka. Okay, saka mati makamira papi zviya baba? Ini ndiri kusaidhi raMwari. Mune bhaibheri? Aiwa ndine bhaibheri. Munorira kangani pa wiki bhaibheri baba? Ini almost ndototi pawiki ndogona kutorira kana 6. Kana 6 zvinoreva kuti munorava almost every day. Yeah, almost every day. Haiwa, ndinongokutendai nekuedha kwenyu nekukontributa kwenyu kwamaita pachirongwa. Pandanga ndichiseka paya haiwa tinenge tichiti nigirikini nhimbe idi ifambe nekungobvunzirana nekuonesana nekuyeuchidza nekungotichana zvino. Ndatenda zvangu necontribution baba. Handizvozvo tinogona ngedu mosara yedu muchitiseka comment section. Kana comment section inotedzwa here baba? Zvadaro ndinongokutendai. I highly appreciate if men come to the platform and contribute as well. Thank you so much. Aiwa tinosangana muzvirongwa zvinotevera. Tatenda baba. Bye bye. Alright. Auntie, thank you so much for your patience. Makadini Masquera say, how has been your week? Aiwa tinotenda kuchengetwa naNyadenga nevadzimu vedu. Nevadzimu venyu mune bhaibheri? Bhaibheri ndinaro. Munaro. Okay, good. The floor is all yours. You can go on. Nekweri paside futi. Nekweri paside nebhaibheri? Okay, the floor is all yours, Auntie. Aiwa tinotenda nechirongwa chenyu zvekare Auntie Selina. Tinotenda nemi munoti supporta muchicontributa mafungiro enyu. Aiwa chirongwa ichi chirongwa chakanaka chaizvo, tinochitenda, tinenge tichivhurana nekudzidzisana nekuita sei. Tingodzokera futi kumashure kwatakambobva kumashure uko kuti hakuna anoziva zvese. Tipa kudzidza. Hakuna anoti anoziva zvese. Hakuna anoti inini ndinoziva zvese pachivanhu. Hapana anenge achiti anoziva zvese kuChKristu kwacho ikoko, nekuti tese tiri pakudzidza.
nekuti ndichidzokera kuchivanhu kwandinonyatsonzwisisa zvimwe zvinotifananei zvimwe zvozosiyana nemadzinza atinenge tichibva asi zvizhinji unoona kuti zvinenge zvichienderana nyange rikave dzinza rekupi kana rekupi mazhinji kuchivanhu zvinotifambiranei asi zvichizosiyana vamwe maitiro avanoita nenyaya yekuti ivo vane maitiro avo nekuti madzinza edu akasiyana ndosaka tiine mutupo soko moyo takati kati ndichidzokera panyaya yechivanhu andiselina chivanhu chakaita semumvuri kusachida kana kuchida kusabhilivha kuti chiriko chivanhu chakaita semumvuri mumvuri wenyu unotizika here neandiselina kutizika kwacho kwaunoita ndeukuti ukamhanyira kune rimwe saidhi unouona wakuseri kwako ukaenda kune rimwe saidhi unouona kwawakuseri kwako saka kuti nditi unotizika chaiwo hakutizike ndo zvakaita chivanhu izvozvo chivanhu chakaita semumvuri nekuti unoshamisika umwe munhu achikuudza kuti inini handite zvechivanhu ndobhilivha muchristianity chete zvinova zvisina kuipa nekuti isarudzo yemunhu ndizvozvo isarudzo yemunhu zvinenge zvisina kuipa asi ndozodzokera kumashure paunenge uchiti iwo hauite chivanhu paunonoroora unenge uchiti uri kudi paunonobvisa roora uchiroora mukadzi pai uchinobvisa pfuma mounganidza vanhu kunzi kuri kudiwa mombe yehomai mozati mombe yakakosha zvisingaiti ponzi pari kudiwa mombe yehomai pari kudiwa mombe yechimanda makandinzwa nani mubvunzo ndewekuti vechikristu vacho vanonobvisa here zvemombe dzainahumai idzodzo vanonobvisa zvinenge zviripo wega munhu akati arega kuibvisa kuti pamwe anenge asina mari yacho nazvakakwanirana zvikwanisiro nguva iyoyo asi kwanisinoya iripo mombe yehumai inenge iripo haisari mafukidza dumba anenge aripo asari. That's a good question to ask. That's a good question to ask. Munhu ozodzoka zveobva ati nini handite zvechivanhu asi iye akanobvisa mombe yehumai paroora akanobvisa mombe yehumai akanobvisa mafukidza dumba akanobvisa matekenya ndebvu okay ukamubvunza makristu inini ndinoita zvechikristu tachivanhu kaichi chivanhu chedu nekuti kana takuti kuchristianity toti chikristu tichidzokera kumashure toti chikristu chakauya nevachena handiti vachena vabvisi roora sezvatinoitirwa isusu hanzi nemumwe hanzi akubva ndatenda chikristu Kola, hanzi nemumwe those are just traditions Kola, no big deal. Tradition nachina chivanhu chi handiti traditions wakutaura chirungu kana takudzokera takudi chivanhu ka chikristu nemagariro kuti chikristu nemagariro takutaura kuti chivanhu chedu nemagariro handi ndo traditions yacho yamuri kutaura. I wonder kuti mubhaibheri hanzi mune chainzi dowry. I wonder kuti dowry chaive chii mubhaibheri because uye ari kubvunza kuti those are just traditions ka ukuzviconfuse chii chinonzi traditions dzacho. Jacob married by paying lobola. We are now confused. Jacob, but from the Bible, he married by paying lobola. Nekuti vaitedzera madzitateguru avo handiti muri kuona vari kutedzera madzitateguru ka madzitateguru avo yayo ka ndo chivanhu chacho kutedzera makafamba nematateguru kutevera matsimba akafamba nematateguru ndo chivanhu chacho kana takuda kuzozviisa isusu manje takuti takuzviisa pachedu chivanhu isusu ezimbabweans takatarisa isusu ezimbabweans motaura kuti mweyetsvina madhimoni ichii tikada kutarisa tese the whole of Africa hakuna vanhu vakarasa chivanhu chavo kudarika mazimbabweans hakuna. Regai ndikupei vhesi inotaura nezve hold on Kola, regai ndikupei vhesi handiti tataurirwa nezvedhauri. Ukaenda kuna Exodus chapter 22 verse 16 to 17 it talks about bride price. But it's only talking, it says, if a man seduces a virgin who is not betrothed and lies with her,
he shall give the bride price for her and make her his wife. If father utterly refuses to give her to him, he shall pay money equal to the bride price for virgins. Ndokubhaibheri kawo. Zvinoreva kuti zviri kunzi kana mukomana akarara nemusikana, ndozviri kutaurwa kubhaibheri. Akarara nemusikana, mukomana iye aifanirwa kubhadhara bride price rekubhadharira musikana uyu omutora kuti aite mukadzi wake. Kana asina baba vake vakaramba naye, zvinoreva kuti ivo baba ndiwo aitofanirwa kubhadhara mukomana uyu mari. Ndozviri kutaurwa nechirungwa. Zvinoreva kuti saka kana vanhu vairorana pafeya kwanga kusina zvedhauri. Amen. Enderera henyu mberi. Ameno ipapo ndisingazivi. Ndozodzokera mumashure last week ndauzowana hangu mukana wekuti ndizopinda pakufona nekuti makozi akadzoka owanda. Pane nhau yakataurwa yemunhu akataura yekuti akauya achitaura inonzi chikwa yemaherbs aitaura achiti inini ndakazotora ndikaishandisa macinnamon zvese izvi antiselina da haisi nyaya yekuti munhu tomboti washandisa buti kana kuti washandisa chii. Munoziva kuti ivhu chairo antiselina. Sorry, let me cut you. Sorry, auntie, let me cut you. Widzo baba, you are saying culture is not a religion. If we go back to religion, Bible randaverenga, riri kutaura nezvekupeya dowry. Saka, what do you mean culture is not a religion? What is a religion, therefore? Widzo baba, the numbers are pinned below. You can enlighten us if you've got any knowledge. Auntie, Rembe. Taureni. Ndizvandikuti mweya akataura mukabva matoshamisika mukati sinamoni chaiyo mukuti wakatora sinamoni ukazodai ane sinamoni ndikazondikaipisa muzva kutange zvikandishandira muchiri kuyeuka kaandiselina. Ndichiri kutoda mwedzi wakuzotanga kaka ndichiri kutoda kushandisa sinamoni because yakanzi inoshandiswa kutanga kwomwedzi. Ndozvatiri kutaura kuti zvakafanana nekuti besides kushandisa even bute chairo ivhu chairo rikunokora ivhu chairo riri pachivanze pakwa ivhu chairo kutotaura chinhu chakakosha ndechekuti pauchataura nezvose zvauchaita uri kutaura zviri kubva pasi pemwoyo wako. Ivhu chairo iri risina chariri nacho rokuti unoenda panze apa ukanonokora ivhu chairo unogona kutaura chako nevhu chikumbirira nevhu chairo ivhu. Okay. Taura mavhu epanza zvakangofanana nekuti munogona kuchera mvura patepa because mukutaura nemuchinamatira kuti marwarirwa nemwana mapisirwa nemwana monamata nemvura haina chinhu mvura yayo hamuna kuisa sauti hamuna kuisa chiba nekuti mataura nezvinhu zviri pakati pemwoyo wenyu. Ndozvandaida kutsaya kuti zviya zvaitaurwa nemunhu yauya kuti sinamoni yakandishandira imimi mukabva mashamisika nazvo. Ndakashamisika shu. It's about kuti pawataura zviri kubva pasi pemwoyo wangu zviri kubva pasi pemwoyo wako. Handiti saka hazvinei nekuti washandisei wakabatei watora mabeliefs watora chii but zvauri kutaura zviri kubva pasi pemwoyo wako. Uri kutaura zvinhu zvako nekurevesa. Okay. Ndozvinhu zvinoshanda ipo paya. Sei chinhu chidaro iwe wega uri kutaura ndiwo kuziva nhamo dzako ndiwo kuziva nhunha dzako. Vanoenda kumachechi uku vachinopiwa vanonzi ma-anointing oil and ma-what ma-anointing oil and chichiwanze ndanodhura. Handiti paunobva nayo anointing oil, it's about faith. Yeah, it's about faith. Yeah. Pamwe i-cooking oil kana olive oil yangotorwa ikadirwa muzvigubhu. Asi wotoenda nayo unoishandisa. So it's about faith. Saka pane avhunga mubvunzo wekuti anzi unoita sei nemvura china ukataura nemvura china kana wapedza unorisa mvura ugeza nayo zvatopera. Just like zvinogezerwa anongoitwa bute. Just like zvinongoitwa kuti fresh milk chaiwo unogona kutaurira nefresh milk chaiwo ukakumbirira nefresh milk ukageza nayo. Saka it's about
wataura mashoko ako uri kutaura mashoko ako achibva pakati pehana yako. Saka zvinhu zvoda kuti munhu ugare pakuchena, ugare pakuyera. Nekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti kana pachitaurwa nezvechivanhu vanosanganisa uroyi, ubatwa, urombwa nechichi chehovha chanzi chivanhu chakaipa. Kuchivanhu cheke chinonzi chivanhu chakachena. Akudiwe munhu kana nemaoko ane ropa mumaoko seantiselini. Midzimu chaiyo kana takutaura zvemidzimu yakachena, mudzimu chaiyo haudeuri ropa. Mudzimu chaiwo auye uchiti antiselina inini vakandigumura vakazondipowa paya. Saka inini tida kuti antiselina vafe kana tida kuti antiselina varware kana kuti mudzimu chaiwo wakachena haudeuri ropa. Haudi rakasviba, matare hatodi zvakasviba. Ndosaka muchiona paya kuti even munhu uchienda kumatare kana kupi, kana uri mukadzi uri panguva yako yedu isusu yechikadzi yekutevera, haupinde mumatare nekuti unenge uchinzi wakasviba. Ku-Old Testament I think pane pairambidzwa kuti kana mukadzi akasviba haafanirwa kurara pasemubhedheri, if I remember very well. Kuchechi ikoko kuma-Old Testament haufanirwa kurara pamubhedha mumwe chete nemurume. Unofanirwa kuteedza zvimwe zvinhu zvawaiteedza zvirimo mubhaibheri. Munoti kuti ndiri kutaura zvemusoro wangu, unofanirwa kuteedza certain things zvawaiteedza kana uri panguva yako yekuteera. Saka ndopatinotaura kuti vanhu kana vachitaura chivanhu, vazhinji vakangonzwa wedhi rekuti chivanhu. Munhu anotarisira zvinhu zviri ivhu, munhu vanotarisira zvinhu zvakaipa kana kuti chiri aiwa ndizvo. Chivanhu chaitwa zviri zvese izvozvo. Chivanhu choda kuyera chekutako kutoyera. Kuti vanhu kunotosanyiwa. Ende mutsanyi chaiyo yekuchivanhu inorwadza. Antiselina inorwadza. Hanzi sorry. Chekuti kana kuti opedzisa henyu ndigoverenga comment yandaona. Saka chivanhu chekuti chakachena, chivanhu hachiti zvinhu zvakaipa, hachiti zvese zvinofungirwa nevanhu kuti chakaipa. Kana takutaurwa nyaya dzekuti pashandiswa zvakati, handisi kutaura nenyaya yaAugust watiri mwedzi uyu kuti unobatwa zvakaipa, vanhu vanoreverera vanhu vane urombwa veivai. Hazvinei nechivanhu izvo zvese. Uye wahurombwa, watova urombwa, watova uroyi, watova kushereketwa. Ndova munoona kuti irori maje irori rinoita basa rekushereketa richiomberera richitaura nemazita evamwe. Nyange pakanzi pane magadzirwa ada kuitwa mumusha, mune mudzimu uda kugadzirwa wasekuru kana kuti wambuya mumusha wetese, vanhu ivavo vanodzoka vachimhanya kuti tiri pakunamata atiri. Nekuti kamudzimu ukagadzirwa ukadzoka mumusha unosungura zvakaipa. Unosungura zvakaipa zveshe. Unofumura unotaura kuti bamune ava chakati ava, kana wabuda unei nekuti bamune ava mwana wemwana wangu yekana akasiya. Kana wabuda mudzimu wakachena wabuda mumusha unotaura nekuti mudzimu unochengetedza dzinhu. Saka uchataura ubatwa ukuitwa mumusha, uchataura zvakaipa zviri kuitwa mumusha, uchataura chete vaya vari kubata vari kuita kuti vana vehanzvadzi vachienda kuvarume vachidzoka. Ndosaka muchiona vanhu vachizowanda vachiti isi takunamata. Hapana pakaitwa zvemudzimu, hapana mudzimu, hakaitwa doro remudzimu, hakaitwa chiya kudidi. Vazhinji vacho ukada kuzvitarisa kuti vanhu vari kuhwanda nechigumwe kudai. Nekuti vanoziva kuti once mudzimu wagadzirwa wave mumusha kuchengetedza dzinza, uri kuchengetedza vana, uri kuchengetedza vasukuru. Wakafanana neruzhowa chekuti chinoisa pamba ndichinoisa fenzi. Tichiitira kuti vanhu vasangoye vachipoyaka. Chinoisa majuraho, ndezvakafanana nemudzimu. Wow. Thank you so much, Auntie. Zvavanoita zvavanenge vachibata-bata vane ushereketwa hwavari kuita. Vari against pakuti mudzimu wemumusha ugadzirwe. Muone kuti vari kutya kufumurwa. Kuti kwavanoenda kune vanhu vavo vakaromba uku kwavanonombesana, vanozwa kuti mumusha mini kana muine chivanhu chirimo chakasimba chako chafumurwa. Ende vamwe havadi kuuya panenge pachita mafamily gatherings pega pavanoziva kuti kune mudzimu mbuya rinochengetedza dzinza kana sekuru auyi kunenge kuchiitwa mafunctions haauyi. Pakaipa. Anenge achingotaura kuti inini handiti izvozvo, inini handiti izvozvo, handiti izvozvo zvenyu izvozvo zvechivanhu zvekubika doro zvekuita sei handiti izvozvo. Nekuti ari kutya kufumurwa mabasa ake akaita. Saka chivanhu mungachiclassify sereligion here. Saka chinzi African religion, itori religion yedu. Alright.
Anditi Christianity inonzi religion. Iyo anototi African religion chindanacho. Chinamati kuti patinotaura zvese zvechivanhu vanhu atikanganwe musikavanhu handiselina. Osaka chinamato. Pamwe panhu patinenge tichida kuti tikorekitane nevanhu atikanganwe kuti musikavanhu. Musikavanhu anova Mwari akasika denga nepasi rese nezviri mariri atizvikangani. Nyange pacho patinenge tichikumbira paita undanzwa pane mumwe munhu ambopindura ambonyora mucomment section pandazokanganwa kuti nazotarisa mubvunzo wake kuti wangu akati kudii. Vachiti aiwa anyora kuti saka kana muchirova makuva munotaura nemamedharas nechii. Chimwe handichikupindura ipo paya. Panokombererwa paya kuti munhu kukumbirira uri kutaura nyaya kwako nemetsinza rako. Tinokumbira tichiti neukuru hwenyu. Handiti neukuru hwenyu. Svikana neukuru hwenyu nekuyera kwenyu neunaku neukoswa hwenyu. I think Utsonga akambozvitaura it one time. Akanaka makabata. Apa taakutaura kuti hatisi kutaura vakauraya, hatisi kuisa nekuromba, hatisi kuisa vaigarira vanhu vana madzura mwoyo vachigarira vanhu vachidzura vanhu mwoyo. Saka tichiti neuyera neukoswa hwenyu neukuru hwenyu nekuchena kwenyu. Okay. Pese pane chakanaka panogona kuita chakaipa. Panogona chinzi paja nechakanaka pasiko chakaipa. Hakuna tsime risina chura kureva kuti hakuna rwizi rwokuti ukaenda unosheya datya. Yeah, both kuchikristu nekuchivanhu hapana rwizi rwaunoenda ukashaya datya kana matatya. Thank you so much Auntie. Regai mbopawo vamwe mukana. Alright, imbopa yamwe mukana tichiripo pano musati maenda tichadzoka futi. Alright. Kuti zvakawanda zvekutaura zvakawandisa zvapera. Zvakawanda. Thank you so much Auntie for your contribution for now. Chida tichakubatai futi pachikamu chinotevera. Auntie, thank you so much for your patience. Thank you so much for your patience. Auntie, here kana kuti baba handisi kuziva ndinokuchingamidzai pachirongwa ChKristu neChivanhu chedu. Makadisi Auntie Selina. Tiripo kuti makadiiwo asikana. Nofara. Ndauyawo ne2 cents dzangu. Alright, dzeChKristu here. Related to kuzvidrese. Zvese hande yedu nenyaya. I think vanhu vari chinoizoita kuti maKristu azoti isusu hatitevere chivanhu inhau yekuti chivanhu chaitwa nevanhu vekare, chivanhu chachiri straight. Mazuva ano vanhu vakugurira chivanhu, vakuda kuita shortcut. Alright. Vamwe vakushandisa mushonga konyekodaiwo mudzimu ukwenyu wakatsamwa, yeti mudzimu hauna kutsamwa. But pane munhu ashandisa mushonga ari kuseri kwemudzimu. Alright. Kuromba kau. Kana paka. Hello? Kuromba kau. Vamwe vanhu vanoti ndosaka muchizonzwa zvichinzi vamwe vachiti mudzimu wenyu wakanyarara. Nekuti kune mumwe munhu anenge aisa let's say mumusha mumwe nemumwe munogona muine machira kana kuti vanobira kumombe kana kuti something handiti. Then mofamba monzi pamudzimu pamachira emumusha menyu pane jira rakasanganiswa neropa. Yeti mudzimu wenyu haudi ropa, saka mudzimu wenyu wakanyarara. Alright, unenge wakashereketerwa mudzimu. Unenge wakashereketerwa. So veChKristu ndodzoka kuChKristu. Vanoti tiri maKristu. Yes, muri maKristu, but have you ever mabvuma zvibvunzero kuti pakasikwa Adam neEva chirungu chedu chatakuda kuisa, Mwari vakamboisika here mapiritsi? Vaizviziva kuti Adam naEva vacharwara, asi vakavasikira miti nemidzi. Dzokorodzai futi zvamataura. So it's like ndati pakasikwa Adam naEva, pakasikwa the Garden of Eden. Mwari vaiziva kuti Adam naEva kuchaita munhu wese acharwara, but yet haana kusika mapiritsi. Vakasika chi? Akasika miti, handi kwakuine miti.
neChivanhu tisu vanhu takazodifferentiata, but zvinhu zvese it's rooted to one thing. Nekuti lobola yanga ichataurwa namainini irimo mubhaibheri. Ivo vanoti chivanhu, but mubhaibheri zvakatotaurwa zvirimo. Okay. Zvirimo mubhaibheri. Lobola yakatobviswa. Kuno kuti nobvisa lobola makuti chivanhu. Chagozoita chivanhu sei? maKristu bati hachisi chivanhu nekuti mubhaibheri zvirimo. Saka tiri vanhu 2 vari pana mai 1. Oh, ndiselina naMiriam vari pana mai Monica. Vari pana mai Monica, but maonero aSelina nemaonero aMonica vanhu 2 vakasiyana. Alright. Saka pachiKristu vamwe vanoti lobola haifani kubhadharwa. Hachisi chivanhu chiri kuchiKristu chiriko. How come ungangotora mwana wemunhu just like that? It's like an appreciation. Hakusi kutenga nakutenda. Ndinokutenda ine mwana. Kutenda, everyone anotenda. Isusu taakuzvitora as if it's tradition. Ndosaka usingamanikidzwe kuroora. Zvino unongopuhwa list. Iwewe ndoochabvisa nenguva yako. Alright. Dai zvainzi it's tradition. Handifungi kuti pane vanhu vainzi enda henyu nemwana wedu mozoenda moti ngwasha chimbotipawo mari. But it's like kutendana nebasa rinenge rakaita amai. Hatingati chivanhu, hatingati chiKristu, zviri pakati. Munhu wese anotenda amai. Kunyange muroora akaroorwa, anototenda amai vemurume wake pamwe negubese or something. Hanzi naruwa rashe, paying lobola is cultural kola. Hanzi kubhadhara lobola cultural. Haisi biblical. Zvipose Jacob kwamanchita kuti akaroora. Vhesi ramataura rihandiselina kuti kana wakanganisa mwana we1 kana wakanganisa musikana unofanira kuroora. Saka izvozvo zvinozoendere mubhaibheri kana zvisiri biblical. Ndofunga vane bhaibheri rakasiyana nezvona ndichiverenga, saka pamwe ndosaka vanyora izvozvo. Maybe kuisana nekudai zvanga zvisiri biblical, dai zvisinambobvira zvaiswa mubhaibheri. It was never kuiswa mubhaibheri. Okay. Noti zvinhu zvitori mubhaibheri, zvitorimo mubhaibheri, we should follow it. Vamwe vatoteera kuroora nekuti vanozvitora mubhaibheri. Okay. Dai nekuti pachiKristu vanoti tinozvitora mubhaibheri. Pachivanhu vanoti iculture yedu. But culture iyi yakabvepi? Hatinambonzwa pakanzi Adamu naEvha akaroorwa akabvisa roora. But yet kumberi uku zvakazoitika. Saka zvakabva somewhere. It started kuna Jacob. Chero kuna Jacob naLeah, ana Rebecca naLeah. Jacob has to atoshanda 7 years achishandira mukadzi wake kuti atore mukadzi. Ndiani ndiJacob huyu? Muchiri kuremember Rebecca, if I'm not mistaken. Muchiri kuremember vhesi racho here? Hamucharirangarira. But the story Jacob Rebecca naLeah of the 7 years dzaakashanda kubvapo wamusisi instead of munin'ina waaida, then wakazoshanda futi dzimwe 7 years. Okay. So it's like ilobola. Anga asina mari but aitofanira kushandira. Saka it's a way yekubhadhara lobola. Zvirimo mubhaibheri. Yet kutradition zviriko. Zvinonzi kana handiti vechivanhu vanoti tinoendesa kuvadzimu, vadzimu votisvitsira kuna Mwari. Isusu tinosvika kuna Jesu, Jesu votisvitsira kuna Mwari. We are going to only one person, but in 2 different ways. Kana tichienda kuSouth Africa, umwe anoenda kumasvingo, umwe anoenda neimwe way, but all of us are going to South Africa. Okay, ndikutai. Mapedza. Thank you so much for your contribution.
ndinomboita ndichitsvagawo kuGoogle kuti kwakamira sei. But mukaenda paGoogle vaya tisiso vakaita sesu tisingaziyo mavhesi munogona kumawana bride prize like apa ndikutoona pane 7 stunning biblical facts about bride price. Saka you can get mavhesi paGoogle apa wochinozovhura hard copy yako yeBhaibheri kuti uone kuti ndizvo here. Ndinokutendai andine contribution yenyu. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Aiwa, tiri nani baba, makadini? Aiwa, tinofara tinotendekwawo kupinda muchirongwa. ChKristu neChivanhu. Right. Makamira papi kutanga nekutanga, makamira papi? Inini, I'm neutral, to be honest. You are neutral? Yes. Say mati muri neutral. Right. The reason why that I'm neutral because one, we as Africans, takaita sevanhu vakanotorera ChKristu pamusoro, and ChKristu it's tikada kuzvitarisa it's northern cultures atakada kutora kuti tima practice as ma Africans, of which is my Africans, we had our culture already yagagara ichi exist. Saka now tavakuraba our African culture tichitora ma northern cultures because we have been colonized ne northern culture kudhara. Kana muchitaura northern cultures muri kutaura nyika dzipi? Ana Egypt northern kaiyo muri kutaura nyika dzipi dzamuri kutaura? Alright, nyika dzendiri kutaura ndekwakatangira ChKristu because ChKristu tikada kuzvitarisa chakatangira kuma European countries, if not mistaken. Alright. Yes. So isusu tazoita sevanhu vazotorera ChKristu pamusoro of which ChKristu chisati chavapo, we were practicing our African culture. So we are now being confused. Toti culture, our African religion. All right, let's put it into that way. Okay. Yes. Sakata zotora zvinhu pamusoro. Now we are confused. Nevanhu vanotevedzera ChKristu, of which kana mukada kuzvitarisisa andiselina kana pana kolambo taura chiti kana if something like pane ngozi mumusha vanhu voda kuzama kuda kutizira kuChKristu. Dzimwe chechi like chechi endopinda inini. I'm a Christian but I'm neutral. Ndinoenda kuchechi asi chivanhu ndinochiita. Dzimwe chechi dzatinopinda kana mumusha mune ngozi vanokudza kuti tangai manopedza ngozi, manoripa ngozi, because they believe that chivanhu chiriko and you have to follow zvinodiwa kuchivanhu kuti zvinhu izvozvo zviitike. Kana iri munyama yakaiswa mumba, iri ngozi yapinda mumba, kuti ipera haipedzwi neChKristu, inopedzwa nechivanhu. So if you didn't practice chivanhu panoda chivanhu, nothing will happen. And chazouraya vanhu chaita kuti tigare tiri varombo inyaya kuda kuzama kuda kuita mixing up zvinhu. Okay. Yes. Saka we are practicing zvinhu zvisiri zvedu, of which isusu zvedu tinazvo kudhara. Alright. Saka yes. Taureni. Saka sometimes you will end up seeing kuti vadzimu vedu isusu sema Africans vanogona kugumbuka nemamwe maitiro etenge tichita, because how come kuti munhu anoti like for example inini ndine mutupo handiti ndinoenda kuchechi, I call myself a Christian, ndichera whatever mutupo wandinoera, that mutupo
kuchikristu I don't think kuti vanhu vane mutupo, but kuchivanhu zviriko. So why is it that kana munhu akaenda kuchikristu, if you ask that person kuti uno here, anokuudza nhuera chakati, why asingarhabhi zvemutupo zvose izvozvo onamata chikristu as chikristu sezvachinoreva? Because sometimes you could see kuti there are people vanoenda kuchikristu, but behind the scene vari kuita chivanhu. Even mapastors, atinoti mapastors atinotevera, behind the scene vari kuita chivanhu. I've got certain people there dzandoziva inini vanoita chivanhu, but kana ukamuona akamira pachurch, you can't believe kuti munhu uyu anomboinda nehwesera achinopractice chivanhu. So those people are confusing us, but isusu as Africans we have to follow chivanhu chedu, we have to follow our culture kuti zvinhu zvedu zvichifambira. Hold on, precious Kwam, kuchikristu kune mitupo. Tiudzewo mitupo yekuchikristu kuti inonzi chii? Precious Kwam, tiudzewo mitupo yekuchikristu kuti inonzi chii? Enderera henyu mberi, because inini as far as I'm concerned varungu havana nigirikini, havana mitupo. Saka ndopamunoona inini zvangu handiselina. The reason why that I'm neutral, it's because kuchivanhu kune zvinhu zvinoitika. Like now, let's take for example, inini ndiri South Africa, ndikatora nguva yakareba ndiri South Africa, sometimes you could hear vanhu vakuru vachikudza kuti wadini kumbonotsika ivhu rekwako. Dzimwe dzenguva rinenge rava kukudana kuti chimbouya umbotirangarirawo. Zviri kuchivanhu izvozvo, handisi kuchikristu. Right? Zvinhu zvinenge zvichida kuitwa pachikristu. Pachikristu, yes, we believe that kana tikafa, like as it is written in the Bible, we go to heaven through Jesus. We go to heaven through Jesus, tichinda kuna Mwari and whatever. But kuchivanhu, we go also to heaven kana ukaita zvakanaka kuchivanhu. Because chivanhu, it's not all about bad things. And kuchivanhu, I don't see any bad things, because kuchivanhu kunoitwa zvinhu zvakanaka. Right, kuchivanhu handina kumbohwa panoitwa chivanhu panotaurwa nyaya dzokuuraya munhu. Handina kumbohwa panoitwa chivanhu panotaurwa nyaya dzokuba. Handina kumbohwa panoitwa chivanhu panotaurwa anything which is bad. And kuchikristu same apply. So if I see anything good kuchivanhu, I have to follow that. If I see anything good kuchikristu, I have to follow that. That's where I am. Okay. Yes. Christianity uses human totems. When you say Christianity uses human totems, Kwam, what do you understand? What do you mean? Dictionary, a totem is an object such as an animal, hold on, uncle, or plant serving as an emblem of a family or clan, and often as a reminder of its ancestry. Saka if we are saying kuti kuchiringu kune ningirikini, kune ma totem, which is an English word, it's a reminder of its ancestry. Saka vanoita zvema ancestry ka kuchirungu kwacho. That is what. So we are coming back to the same thing kuti vane zvekwavo zvavanoita, but isusu hatidi kutedza zvekwedu, toda kutodza zvekwavo instead. Tiri kuramba zvekwedu, tida kutedza zvekwavo. Saka zveancestry zviriko kuchirungu kwacho, because totem is an English word. Saka kuchikristu kana tichiti matotem ariko kuchikristu kwacho, akutaura zvema-ancestry, which is ma-ancestors, which is vadzimu. Saka confusion yacho. Mukada kuzvitsvaga zvakanaka handiselina
5 books atinobhilivha kuti akanyogwa naMoses. Ndeapi iwayo itotidzidzisa iwo hatimazivi. 5 books dzatakadziswa chinzi dzakanyogwa naMoses kubva pana Genesis, Exodus, Deuteronomy, Leviticus. Leviticus na Numbers. Dzekutanga idzo. Okay, dzekutanga idzo. Yes. Okay. Mukada kuzvitarisisa pamabooks iwayo chivanhu chiripo because there is this man akatomboramba kuti inini kana ndafa mapfupa angu endai nawo munondiviga pane madzibaba angu, kureva kuti he was believing in muchivanhu. So ikoko kuchikristu chacho chivanhu chacho chiriko. So why is it that isusu as Africans we are to run away from our culture? The chivanhu dzagara dziriko, even if you look in the Bible zviriko, but we are following another like European culture, tichisiya culture yedu. At the end mukazvitarisisa kuti isusu vatobva kumhanya kumaculture asiri edu, chakunosvibisa culture yedu isusu tichiti ndezvekwasatani, hazvina zvezvinotipa, zvinerima mukati, of which I don't see anything bad about chivanhu. Chivanhu chinosvibiswa nesu isusu nemaitiro edu atinochiita, handiti. Likewise ChKristu chinosvibiswa naivo maKristu nemaitiro avanochiita. Do you know kuti isusu sevanhu vechivanhu tine system yekuramba chivanhu chedu, handiti. Muno munyika I can safely tell you hazvine zvatiri kuita hazvo, but I can safely tell you kuti, do you know kuti kune maZimbabweans asingadi kutodzima Zimbabwean anokuudza kuti ndiri muSouth Africa, akutozvidhinaya sekudhinaya kwatinongoita chivanhu chedu. Saka zvinonetsa kusvibisa kuri both ways. maKristu maitiro avo ari kusvibisa ChKristu, isu vechivanhu tiri kusvibisa chivanhu, zvinozotipa kuti vamwe vedu varambe chinhingirikini chivanhu, nekuti tisi tiri kuchisvibisa tega. Yes. Saka imimi pamakamira kubothi munoenda kuchechi, munoita zvekurova makore. Inini ndinoenda kuchechi andiselina every Sunday. Right. Ndinoenda kuchechi. Yes. Kuchivanhu ndikasvika kumusha kwedu vachipractiza zvechivanhu, ndinotonomirawo pavanopractiza zvechivanhu, because sometimes I believe in chivanhu kuti chobatsira, and I want also to learn other things kubudikidza nechivanhu zvendisingatoziviwo. Right. Yes. Wow. Thank you so much for your contribution. Mataura pamumire saantiserina mati muriko kuChKristu nekuchivanhu, ende mukataura kuti vazhinji vari kuChKristu ikoko vanoita zvavo zvechivanhu asi havadi kubudikira. Last week ndakataura uye ndichazvidzokorodza kuti inini personally ndinoziva mukuru chaiye wamunototi papa, mukuru chaiye, anoti mukamuona ari kumamana ake akabata kanheko achisvuta, you will never believe kuti anobuta bute, but handipo pakunema manames. Asi vazhinji munotomuziva, anotokweva bute agonyatsopukuta, agonyatsosiya asina trace kana yebute zvokuti hamutombomuzivi. Saka ndevamwe vechikuru vari kusanganisa asi vachida kuhwanda behind Christianity. Aiwa, ndinotenda vanzvadzi nekucontributa kwamaita pachirongwa, ndatenda zvangu. Thank you very much, Auntie. In what way? Dzato 2 hours. Regai tichigumira pano. This week hatina macallers. I guess tinenge takuramba tichidzokorodza dzakambotaura. Hanzi naKimberly ndinomuziva hangu, vamwe vanomuziva havo, kana vachimuziva vakamboswedera padhuze naye, vanoziva kuti ariko ari kutokuprofitai, asi
anto ariko anotanga achitokuprofita zvekutoti mukati yes papa, but behind the scenes munhu antoningirikira mukuona achitoputa bute. Ndakubhilivha kuti kana nezvinobatwa zvechivanhu kumusha kwavo anobata. Nothing bad with it. Ndo zvaariwo. Anyway, regai tichivhara hedu musangano. Imi anoklema kuti anouya achiziva panoka anenge achinyepa. Tese tangodzidza zvakasiyana both kuchikristu nekuchivanhu kwedu. Regai ndidzima hangu mafoni. Ende uye tichangoramba tichingodzidza zvakasiyana siyana. Chiri important ndechekutraya kusashora religion yevamwe. Tine African religion yedu yechivanhu. Ukaenda kwana India vane Hinduism yavo yavanayo as a religion. Ukaenda kudzimwe nzvimbo vane Islamic religion yavo, religion esa. Kune Christianity religion woyo. Saka African religion yedu iriko tisingadi tichida. For me, kutaura uko ndiri kuita handiserina. Handina kuchitora zvandiri kutaura. Tine African religion yedu. Tinenge takati wonei zvinenge ini zvandakabvumirana nazvo. Pakataurwa nababa yekuti ukakonverta muchinhu. Remember achizi original. Unenge wakonverta. Ukakonverta motikari yeBMW kuti ite kuita Benz. Unenge wakorekta zvimwe zvinhu zviri paoriginal uchinokonverta. Saka there is really nothing. There is really in some instances kuti we cannot run away from it. MuchiKristu chinova chatiri kuti chakabva kuEurope. Kune avo vanobvumirana kuti chakabva kuEurope. Pana mai vakakontributa vakati zvamunoona ndikauya nemuringa ndikauisa muHolland and Barrett kana kuti ndikauisa mupharmacy, it's now medicine. Asi ana muchembere wakauya nemuringa wamushonga, ende mushonga unenge wakutoredzerwa kunzi mushonga wachakashata because wapresentwa nemunhu wechivanhu. I'll keep on repeating. Tati tinoenda through kuchikristu to reach God. Kuchishona tinoenda through vadzimu vedu to reach God. Zviri kwauri iwe munhu. Kana uri kuchikristu uchibvumirana nechikristu, hapana chakashata. Kana uri kuchivanhu uchibvumirana nechivanhu, hapana chakashata. Both ways, dada nezvaunobvumirana nazvo. Kunge tichiita maprograms akaita seaya, kuda kuonesana, kuda kurerutsa ndima yekuti tizive kune vanoziva zvavanozivawo. Saka tiripo really pakuonesana. Although personally that's my personal feeling. I find ChKristu demeaning other religions, whether it be Islamic, whether it be Hindu, whether it be the African religion. I see them so much demeaning other religions, and they claim to be superior. And yet when you really ask about their superiority that they believe in, they can't even explain themselves, which leaves me with no choice to say, because they converted, they really don't know about their religion. Bible ndinaro ili ndinotoriverengawo, ndinotoriravawo ndichida kuziva. Asi kukanzi kune chivanhu chiri kundibatsira, handihaide kuti inini ndinochitraya. Ndinogona kutraya
mudzi uri mutablet, ndigonotraya mudzi uri its raw form, because vechiKristu vanenge vane kabelief kekuti kana mushonga uchifanirwa kumwiwa unofanirwa kumwiwa kari katablet. Ndo belief yevanhu vechiKristu, unofanirwa kumwiwa uri pachitablet, nekuti ndikazowanikwa ndabata root yekuti ndiri kutswanya tswanya ndichimwa, zvinenge zvisinganyatsotoreke zvakanaka kuchiKristu. Ndo maonero angu inini. Remember, maonero angu chida akasiyana neako. Uri kuchiKristu here? Uri kuchivanhu here? Ita zvinokufambira iwe nyamunhu, asi ziva zvauri kuzviitira. Haikona kuzviitira nekuti zvanzi zvakanyorwa, kunyange zvakanyorwa mubhaibheri umu, usingazive, usinga understand what is written, wakangofanana nedofu. Kunyange ukaita muKristu usingazive zvakanyorwa mubhaibheri, usingakwanise kuzviexplaina, usingakwanise kuexplaina yourself, hapana zvazvinobatsira. Ukaita wechivanhu usingakwanise kuexplaina chivanhu chako, hapana zvazvinobatsira both ways. Saka ngatiitei isusu hedu takamira kutu, tisu pamwe tingangobvumirwa kutadza kunyatsoandastenda nekuti tiri gumbo mubagumbo kunze, tiri uku tiriko. Asi kana wati uri muKristu, kana pakutaurwa zvechiKristu, chizivaka kuti tizive kuti unotedza nekuziva zvechiKristu maringe nekuti even mavhesi emubhaibheri haikona kuti zviri somewhere in the Bible. Somewhere in the Bible papi? Kuchivanhu kwacho taurawo maringe nechivanhu chako chaunoziva. Haikona kuti zvinotaurwa zvichinzi. Kana zvichinzi zvinotaurwa zvichinzi zvekuchivanhu, it means hauchizive chivanhu chacho. Saka ngatizivei patakamire uye tirave, tisati kana toita zvinhu zvakadaiwo makuti pane pazvakanyorwa uri kusaidhi rechiKristu, imi vechivanhu moti zvinotaurwa zvichinzi, iwe uri kusaidhi rechivanhu. Wedwe, topic here, to say the truth, haina mugoni. Topic haina mugoni. Kuonesana, kudzidzisana, asi chikuru, ndakuchikurukudzira ndichivhara ndichiti, ngatiregerei kudzikisirana pasi nezvitendero zvedu zvatinobhilivha mazviri. Ngatiregerei kudzikisirana pasi nezvitendero zvedu zvatinobhilivha. Munhu nemunhu ngaamire pake paakamira. Isu vamwe takamira kutu. Saka usandidzikisire nekumira kutu kwandiri, nekuti ndine reason yangu. Hey, you can call me lukewarm. Ndine reason yangu why ndakamira kutu. Because uku ndipane zvimwe zvinhu zvandisiri kunzwisisa zvandine ma-question mark. Uku kuchivanhu kwacho kune zvimwe zvinhu zvandisiri kunzwisisa ndine ma-question mark. Asi hazvindimise kutora zvakanaka kuchiKristu nekutora zvakanaka kuchivanhu ndigozvisanganisa. Kana ndazvisanganisa, ndiri kuchivanhu kwacho ndoenda through vadzimo vangu, ndiri kuchiKristu kwacho ndoenda through Jesu. Handiti? Ndinongokutendai nekusangana nesu pachirongwa chataita 4 episodes of ChKristu nechivanhu chedu. Chida tichabata futi panguva dzinotevera, nekuti topic inenge isingapere zvachose. Mova nevhiki rakanaka kune avo especially vari muUnited Kingdom. Ndinoti muva nebank holiday yakanaka. Munoziva isu kuno maholiday mashoma zvokuti mukatenge matoiwana tinoita iye inonzi batisisa, nekuti mudzimu haipe kaviri. Hatina maholiday akawanda, saka tinotobatisisa tigotofara tigofarisisa nemabank holiday iwaya mashomanini stereka atinowana. Weduwe, kuchirungu, kuchiKristu ndinoti, weduwe, komborerwa inashe vhiki rose, muwanike makamira pakanaka maringe nekufamba nechiKristu chedu. Ndatenda zvangu. From me, Auntie Selina,
It's a very good night tonight, and see you next time when we have yet another topic. It's a ciao ciao from me.